Advocate Fadzai Mahere anozikanwa kuti aiwa nyika yeZimbabwe is a lawyer auya achitaura mashocking words auya achiudza maAfrican leaders achivaudza kuti aiwa let us draw my lessons from Botswana, tikangodaro chete we see our own Africa progressing. Sanapinda mashoko anobuda achitagwa panapa naadvocate Fadzai Mahere ashoka vanhu avo vanotobva wasubscriber wolaika woturn on the bell icon. Tipinda paendo pake anoyera achiti as a continent we must all draw lessons from the example of Botswana. No election violence, no military tanks in the street, no citizen protest, no regional intervention, no GNU, no coup, no refusal to step down, no abuse of state institutions, just respect for the will of the people and a seamless transfer of power. Thank you Botswana. ndo mashoko anotaurwa naadvocate Fadzai Mahere. Atiri kuona kuti aiwa ari kuya anyanya kukomenda zviitiko zvinoitika munyika yake munyika yeZimbabwe, but panapa is now taking the situation at the continent at large achiti as a continent let us draw my lessons from Botswana. Tinoona kuti advocate Fadzai Mahere she really enjoyed the event at the inauguration. Atinoona kuti aiwa kuenda kuinauguration kwaakaita kuBotswana kanyatso kuona kuti aiwa democracy still exists. Tava toona kunyangwe his profile pasocial media paX akabva atoichinja ndobva atoisa maimages nemapictures akakepchwa nekutorwa the inauguration yekuBotswana. Takaona kuti aiwa this was very very important to her, achiona kuti aiwa this yakanyatso kuteka part mulife make akanyatso kuona kuti aiwa as vanhu veopposition we still have to keep on pushing noda kwekuti one day aiwa things will go in our favor. Tudze mafunguro enyu muri kudii pamusoro pechiitiko ichi. Nanya comment section medu, subscribe, like, turn on the bell icon.